kumarali uko nekuma meetings mapolitibro uko hazvisina kumira zvakanaka. After chikora zvikananda auya achiexposa information ave akabata panapa, ndisanapinda mashoko anobuda panguva ino opiwa mawarnings kuti ngaise vachange vachiatenda mahigh level meetings and the likes kuti you must stay warned and be safe. Noda kuti ma-levels of conflicts ari the ruling party ZANU-PF ava very very high. Ndzanapinda mashoko mudanyika panguva ino ndoba subscribe or like on the bell icon. President andi 2030 anoposta mapictures amuri kuona ema water bottles are being pegged obuda achinyora on his end achiti alert, spread this to all your relatives in government and save lives. Nothing evil remains hidden. Precabe is reportedly preparing poisoned water bottles for barracks, cabinet members and state functions. Stay vigilant and carry your own water. Ndomashoko anobuda nyuka panguva ino nevakomana vechikora zvikananda anoposta mapictures amuri kuona. Pane a note yakanyorwa yakanzi distribution of these water bottles kune nzvimbo dzakasiyana siyana yakanzi distribution was parliament for across maybe tichiripo barracks kumalo barracks distribution vaparatidzwa all the barracks kunchite parliament distribution yaitwa these water bottles. Ndoma developments aripo muri Zimbabwe ndo patasvika apa pari kuno kunzi matax acho akutongoda musiki kuti adzikirire vanhu vavo. Imbotitsa mafunguro enyu munoti kudi pamusoro pe these developments ari kuonekwa kunzi ane munhu pasi as Zimbabwe panguva ino iri kustrugula nenhau yeCape 3 vachizama kuwana a way out from zvigananda zviri kuda kuzama kusikiwa pawa. Pina comment section medu dzafunguro enyu munoti kudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chita on the bell icon.